Tenzi nditungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwemo otungamire tenzi nditungamire semwana awonyaratamu Ungayara tinyanda mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzi nditungamire. Kwazivai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi North Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera East Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Rhodzi ari kutiisira musign language. Mufundisi kwazisai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa. Tinoda kutenda nhasi tiri kurukura pamusoro wenyaya unoti Daniel 10. Ndizvozvo pastor, Daniel chapter 10. Vateereri ndofunga pane vakafamba nezvidzidzo zvekumashure. Nguva zhinji tinenge tiri kutarisa chiprofita chakanzi naJesu tidzidze chekubhuku raDaniel. Asi munguva yapfuura itembenge tiri kuita zvimwe zvidzidzo zvinenge zvichiita kuti zviitwe nekuti munenge mabvunza mubvunzo paine pamwe paridaunzi pati JK. Asi ndofunga zvidzidzo zvatamboita kumashure zvambobatsira panga paine mubvunzo. Saka ngatienderei mberi tidzidze chiprofita chiri mubhuku raDaniel pastor. Sure. Yes, saka taapa naDaniel chapter 10. Taive tagumira kudzidza pana Daniel chapter 9. Saka mufundisi vachabva vatanga nekutiverengera Daniel chapter 10 verse 1. Daniel 10 verse 1. Negore rechitatu raKoreshi mambo wePezhia, chimwe chinhu chakaratidzwa Daniel wainzi Bheteshazari. Chinhu ichocho chakanga chiri chazvokwadi, chiri chokurwa kukuru. Akanzwisisa chinhu ichocho nokuziva kududzirwa kwezvaakaratidzwa. Pachapter 10 yaDaniel, Daniel ari kubva atiudza kuti pane vision yaakaratidzwa naMwari yenge ine zvinhu zvikukutu mukati mayo, but ari kuti vision iyi akakwanisa kuinzwisisa. Akaipiwa riri gore rechitatu raKoreshi, chirungu ndiye King Cyrus pastor. Hanzi yenge iri yezvekurwa kukuru. Chirungu chinoda kuburitsa pfungwa yekuti vision yacho yanga ine great controversy, kurwisana kukuru amenoti ngatsanangure yanga ine hondo huru mukati yenge ine hondo huru mukati mayo. Saka Daniel ari kubva ati nyaya iyi akainzwisisa. Saka ngatienderei mberi vateereri tinzwe kuti zvii zvakenge zviri kuitika pana Daniel chapter 10 pastor verse ya 2 na 3. Daniel 10 verse ya 2 na 3. Namazuva iwayo ini Danieri ndakanga ndichichema vhiki nhatu dzose. Ndakanga ndisingadyi zvokudya zvinozipa, kunyange nenyama newaini hazvina kupinda mumuromo mangu, uye handina kutongozora mafuta kusvikira vhiki nhatu dzose dzapera. Saka Daniel panapa ari kuti pa flashback toti chi pastor ari kudzokera nesu kumashure. Atiudza kuti akaratidzwa vision, but ari kutidzokera nesu kumashure kuti vision isati yaratidzwa zvii zvakanga zviri kuitika muupenyu hwake. Saka Daniel ari kuti ndekenge ndaita 3 weeks achichema, achitsanya, achinamata pamberi paMwari. 3 weeks pastor. Vhiki nhatu. Achichema pamberi paMwari achinamata. Saka zviri kuratidza kuti ndofunga zvakabva zvazvoita kuti Mwari amupe vision inenge yaive in response yekuchema kwaari kuita uku pastor. Yekunamata kwaanga ari kuita uku for 3 weeks. Ari kuti hanzi paaichema achinamata
haana kutombodya zvekudya zvinonaka. ari kutsanangura matsanyiro aaita. Kutsanangura ndo mhando yekutsanya yaaita. yaita. Pane pati newaini handina kutonwa. haisi waini inodhaka Patsanangurei. ukaziva wanozofunga kuti kana usiri kutsanya unogona kupota uchidhakwa. Chichaitika. yanga iri waini muto, because waini muto wemagrapes. Saka ikasvinwa. Ana Daniel takaona patakambodzidza mune zvimwe zvidzidzo kuna ana chapter 1 kuti vasingabate zvinodhaka. Saka kana vachiti wine kungoreva muto wemagrapes uri fresh kudaro haudhaki. Semutsauko tingapesemenzaniso mutsauko uri pakati pemaheu nedoro. Because maheu anonwiwa ari fresh asati avira zvekuita alcohol. Saka kune wine inonwiwa iri fresh isati yavira, isati yaora. Toda kutenda. Because kuna Daniel chapter 1 verse 8 Daniel akanga aritori munhu asinganwe wine dzinodhaka nezvimwe zvakadaro. Saka anga ari kutsanya pastor achinamata. Ipapapo pastor zera ranga raana Daniel. Maybe musati maenda ikoko. Yes, pastor. Panoda kuti pangobuda pfungwa yekuti kutsanya kune mhando dzakasiyana siyana. Alright. Munhu anogona kuti ozvitemera period yekutsanya. Panguva iyoyo orega kusangana nezvinhu zvinomunakidza asi zvisiri chitema. Anongoti kwevhiki rino iri kana kuti kwemwedzi unoyu ndiri kumbosiya chakati chaanofarira asi chinhu chacho chisina zvakaipa pamberi paMwari. Imwe mhando yekutsanya iyo. Saka ipapo pastor mabva mataura zvakanaka. Maybe zvatinofanira kuita, because kwamuri vateereri pane nyaya dzinotombobva kwamuri muchiti pastor ndiri kutsanyira chinhu chakati asi hazvisi kuitika, ndochiregere kutsanya, ndiri kuita kutsanya kwakafanana nekwaDaniel. Hapadi kuzonyatsoita chidzidzo here pastor chakangonangana neizvozvo, because pane pfungwa yekufunga kuti kutsanya ibva wakopa dzite 21 days saDaniel. Vamwe vobva vati aiwa ini ndotsanya ndoda dzite 40 zvakaita Jesu. Saka maybe panoda kuzoonekwa panoda chidzidzo ipapapo. But ngatifambei mberi tiri pana Daniel 10. Saka nyaya yekunamata kuna Daniel kakanga kasiri kutanga pastor. Ndoda kuti tingokasika kumboona lifestyle yake kubvira patatanga kudzidza bhuku raDaniel. Munhu aiona munamato wakakosha zvakadini. Hande pana Daniel 2 verse 17 to 18. Daniel 2 verse 17 to 18. Daniel chapter 2 verse 17. Yes. Ipapo Daniel akaenda kumba kwake akandozivisa shamwari dzake Hanania naMishaeri naAzaria shoko iroro kuti vakumbire nyasha kuna Mwari wokudenga pamusoro pechinhu ichi chakavanzika, kuti Dhanieri neshamwari dzake varege kuparadzwa pamwe chete navamwe vachenjeri veBhabhironi. Ipapo chinhu ichocho chakavanzika chakaziviswa Dhanieri pane chaakaratidzwa usiku. Dhanieri akavonga Mwari wokudenga. Saka panapa tirikuona paita crisis. Mambo Nebhukadhineza varota hope. Vari kuti mukasandudza hope nekududzirwa vachenjeri vese vanofa. Daniel ari kubuda panapa achinotora shamwari dzake kuti vanamate kuna Mwari. Ndokaive kakuita kake. Whether pauya crisis aive munhu wemunamato. Handei futi pana Daniel chapter 6 pastor verse ya 10. Daniel 6 verse ndeya 10. Zvino Dhanieri wakati anzwa kuti runyoro rwaiswa zita ramambo, akapinda mumba make. Zvino mahwindi ekamuri yake akanga akazarurwa achitarira kurutivi rweJerusaremu. Akafugama namabvi ake katatu nezuva, akanyengetera nokuvonga pamberi paMwari wake sezvaaisiita. Ndo zvaisiitwa naDaniel kuti 3 times pazuva anonamata pastor. Hanzi sezvaaisiita kureva kuti yaitove tsika yake. Ndo yaive tsika yake. Ndo paya panotsanangurwa kuti akanga anzi vasingaite mutemo waitwa vaizoiswa mugomba reshumba. Iye ndobva atongokondinya netsika yake kuti aiwa ndinonamata Mwari wekudenga mazuva ese. Ngatione futi pana Daniel chapter 9 pastor verse 2 na 3. Daniel 9 verse ya 2 na 3. Negore rokutanga rokubata kwake ushe, ini Dhanieri ndakanzwisisa pabhuku kuti makore mangani akanga avudzwa muprofita Jeremia neshoko raJehovha kusvikira pakupera
kwokuparadzwa kwejerusarema kuti aiva makore 80, ndikarinzira chiso changu kuna She Mwari, ndikamutsvaka nokunyengetera nokukumbira nokuzvinyima zvokudya namasaga namadota. Right. Chandaitira kuti muverenge mavhesi aya pastor. Pana Daniel 2 mambo aida kuuraya vachenjeri vese. Pana Daniel 6 anenge asina kutedzera mutemo aiswa mugomba reshumba. Pari kuita kunge panga paine crisis. Right. But pana Daniel 9 manje mukona zviri kuitika ari kutsanya pasina crisis. Ari kungotsanyira kuti nyaya yandaverenga mubhaibheri ijeke ndoda kuinzwisa. Ameno mungati challenge sei ipapo pastor tichingokopa maitiro aDaniel. Pari kubuda pfungwa yakadai kuti kuvatende zvakanakawo kumbotsaura nguva yekunamata kwakatsanangurika. Right. Munhu uchikumbirira nekutotsanya kuti Mwari ndoda kunzwisisawo shoko renyu. Exactly. Ndoda kuziva zvamunoda kuti ndiite muupenyu hwangu. Saka kunamata vanhu kazhinji kacho unomboona kuti maKristu vanotsanyira mapurojekiti. Mwari ndatanga zveuku itai kuti zvibudirire. Ndarima munda wangu ndoda kuti mhunga isadyiwe neshiri, makati munochengeta udyi. Vanhu vanonamatira zvinhu asi kunamatira ukama naMwari chinhu chisina kujairika pavanhu. Kumasiya sei zvimwe zviri kunamatirwa stereki mazuva ndizviriwe ndori karedinga kuti Mwari ndimi akandipa murume iyeye ende anenge akuita zvisina kunaka murume iyeye. Unozvaita kuti ndoda kuenda pamavhende ndoda kumutsanyira nekuti Mwari ndiye vakandipa murume iyeye. Hazvina kuipa izvi, but pfungwa iri kubuda pana Daniel ndeyekuti aitsanya kuti anzwisise shoko raMwari. Chinhu ichocho ngachiwanikwewo matiri isusu vatende. Pana Daniel 10 saka ndo flashback. Right. Anga ari kutsanya kwe3 weeks. Tauda kuti tichiona nyaya yacho. Chii chiri kuitika muna Daniel chapter 10. Chiverengai verse 4 kusvika pa6. Daniel 10 verse 4 mosvika pa6. Verse ya 4. Zvino nezuva ra24 romwedzi wokutanga ndakati ndiri pamhenderekedzo yorwizi rukuru irwo Hidhekeri, ndikarinzira meso angu ndikatarira, ndikaona murume akapfeka mucheka, akasungwa chiuno chake nendarama yakaisvonaka yeufasi. Muviri wake wakanga wakaita sebheriri, chiso chake chakapenya semheni, meso ake akapfuta samazhenje, mavoko ake netsoka dzake zvakanga zvakafanana nendarira yakakweshwa, uye kutinhira kwamashoko ake kwakaita sokutinhira kwavazhinji. Daniel ari kutsanangura muvhizheni pastor. Akabvaona murume ari kutaurwa. Hanzi anga akapfeka mucheka inenge ichiti linen muchena wakareba unodzika uko. Hanzi pachiuno apa pakasungwa nendarama. Maziso ake ari zhenje remoto. Hanzi kutaura kwaita munhu aionekwa muvhizheni naDaniel hanzi kwaita semavoisi evanhu vazhinji zvichinovhundutsa sekunge kune a great crowd of people. Saka panobva paita mubvunzo kuti ndiani aionekwa. Toita sei apa pastor? Tongoenda mberi tichitsvaga kuti because zvinoda kuti kana masvika panenge panotiomeka bvunzai bhaibheri rirudzi rerega tirege kuisa pfungwa dzedu. Ndaida kutesta. Saka ndokudzidzwa kunoita bhaibheri vateereri kuti ukaita imwe ndima yausiri kuziva kuti iri kurevei. Isaiah anoisa pachena kuti hakuna ndima yemubhaibheri isino imwe ndima inoibatsira. Saka ndima iyi inobatsirwa nazvakazarurwa chapter 1 pastor verse 13 kusvika pa15. Zvakazarurwa 1 verse 13 kusvika pa15. Ndiani aionekwa naDaniel? Zvakazarurwa 1 verse ya 13. Napakati pezvigadziko zvemwenje mumwe akafanana nomwanakomana wemunhu akafuka nguo yakasvikira kutsoka, akazvisunga napachifuva nebhanhire rendarama. Musoro wake nevhudzi rake zvakanga zviri zvichena samakushe machena sechando. Meso ake akaita somurazvo womoto. Tsoka dzake dzakanga dzakafanana nesafuri inopenya inenge yakanatswa muvira. Inzwi rake rakanga rakaita senzwi remvura zhinji.
Saka Johana ari kutsanangura I think ndiye munhu mumwe cheto. Because katsananguriro kacho kafanana kuti nguo chena yarefu pachiuno posungwa nebhanhire rendarama pobva panzi maziso anga akaita semurazvo wemoto zvikanzi izwi rake roita sekutinhira kwemvura zhinji kuratidza kuti chinhu chimwe chete chakaratidzwa Daniel ndo chiri kuonekwa naJohani panapa. Saka still hatisati taziva kuti ndiani aionekwawo. Saka pana zvakazarwa ipapo pastor. Chapter 1 chiverengai verse 17 na18. Verse ya 17. Because munhu akaonekwa naJohani akabva ataura kuti ndiani. Ndakati ndichimuona ndikawira pasi patsoka dzake sendinenge ndafa. Akaisa ruoko rwake rworudyi pamusoro pangu akati, usatya, ndini wokutanga newokupedzisira, naiye mupenyu. Ndakanga ndafa, tarira ndiri mupenyu nokusingaperi-peri. Ndine kii dzerufu neHadesi. Saka Johani paakaona munhu uyu akatya pastor. Ndobva anzi usatye, ndini wekutanga newekupedzisira. Zvikanzi ndaive ndafa, tarira ndiri mupenyu. Ndo chimwe chiri kutsanangurwa ipapo zvikanzi chekupedzisira pastor. Ndine kii dzerufu neHadesi. Manzwa here munhu uya achitaura CV yake. CV yacho iri kuti ndini wekutanga newekupedzisira. Chechipiri zvikanzi ndaive ndafa, tarira ndiri mupenyu nekusingaperi. Chechitatu zvikanzi ndine kii dzerufu neHadesi. Kuverse 13 anzi mwanakomana womunhu. Saka inobva yabudisa inobva yabudisa because anonzi mubhaibheri mwanakomana womunhu kune kuchirehwa Kristu. Aiwa chandoda kuti mutaurire kune mumwe munoziva zvataita muri kuchikoro tichaigona kuti manzwisisa mese here mese mobva mati yes zviya zvekuita kunge zvatoita but pakuzonzi iwe tipewaruma chimunwe. Saka ndiani ari kutsanangura ari kutaura panapa ndiKristu nekuti ndiye akambofa akamuka. Zvakare pari kunzi ndine kiya paka ndiye achamutsa vakafa. Saka ndiKristu ari kutaurwa. Toda kutenda vateereri ndiKristu ari kutaurwa. Saka pana Daniel chapter 10 vision payakatanga kuna Daniel waakanga achiona ndiKristu pachake. Mirai timbonzwa kambo toya toenderera mberi. Shika kuna Jona, simuka uende Ninive. Ndinoda kutaura kuti ndaponeswa ngero paro pamsana popemudza wake ndichagara kumushako ndaponeswa ngero nyenye ndaponeswa sendichiri mwana wake ndinofara ngekuti Jesu auya kundiponesa ngekuti kupenya kwakeko kuri kunditungamira ndaponeswa ngero para kere nyenye ndaponeswa sendichiri mwana wake ndinotondera muponesi ndichiri kufunga ndiye ndiri kuimba nguva dzese ngerudo rukuru rwake ndaponeswa ngeropa rake renyenye ndaponeswa sendichiri mwana wake ndichamuona mambo wangu ndoita mutemo wake achiri kunditungamira dakara kumusha kwake ndaponeswa ngero para kere nyenye ndaponeswa sendichiri mwana wake chiripo chiremba kudenga
chinondimirira ini, tichaenda ngekukasika kumusha wake wotenzi. Ndaponeswa ngeropa rake renyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake, ndaponeswa ngeropa rake renyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake. Tinomuchingamidza vateereri tichienderera mberi tiri kukurukura tiri muna Daniel chapter 10. Toda kutenda pastor. Tapedzisira kuona Daniel muvision achiona Kristu. Right. Saka hatienderei mberi. Pana Daniel 10 ipapo verengai verse 7 kusvika pa 9. Daniel chapter 10 verse ya 7. Zvino ini Dhanieri ndakaona izvo zvakaratidzwa ini ndega, nokuti varume vakanga vanene havana kuona zvakaratidzwa, asi vakabatwa nokudedera kukuru vakatiza kundovanda. Ini ndikasiyiwa ndiri ndoga, ndikaona chinhu ichi chikuru chandakaratidzwa, ndikapererwa nesimba, nokuti kunaka kwechiso changu kwakashanduka kuipa mukati mangu, ndikasazova nesimba. Kunyange zvakadaro ndakanzwa kutinhira kwamashoko ake. Zvino ndakati ndichinzwa kutinhira kwamashoko ake, ndikabatwa nehope kwazvo ndivete pachiso changu. Chiso changu chakatarira pasi. Shona manje iri kuburitsa zvakanaka. Because Daniel ari kuti vision paaiona pastor. Akaiona iye ega. But abva ataura futi kuti ndaive nevamwe varume. Saka hanzi pakaita kakudengeneka kenyika. Chirungu chino there was great quaking. Right. Nekubvunda kwavo futiwo. Vese vakadaro. Hanzi saka vamwe varume avo pastor vakatiza. Yeah. Kwete kwekuunoenda kumbaba hanzi vakanohwanda. Pasina kuita mwe. Saka hanzi Daniel asara manje. Iye futi akazofenda. Ndozviri kutotaura Bhaibheri. Saka panga pasina kuita mushe chinhu mirai pastor, chinhu chakasika kuuya mupfungwa mangu ndechekuti mukudzidza kwatakaita nekuona nhoroondo yaDaniel, by nguva iyi anga aclose kuma 90 years, anga akura kuma 80 years chakuti ikoko. Saka anenge atomudhara mukuru. Saka ndaanjedza kufunga kuti musuyu vaaive nawo vakatizawo angadaro ainamata kana kuita maprayers nepwerere. Saka ndaanjedza kufunga kuti ndofunga vanga vave chikuru. Saka ndaanjedza kufunga pari kunzi pakamhanyiwo kunohwanda. Kuti varume vakuru vakatiza. Because aritaura haro kudaro Bhaibheri pastor, but varume vakuru vakatomhanya vachinohwanda. Ameno manzwa sei papapo bedzi pastor. Inini apa unoziva kuti kune vanhu vanoti pandandiri mugomo ndakaona tenzi. Right. Munhu mutodzoka ipapo akatosimba akatogwinya. But Daniel katsananguriro kaari kuita experience yake yekuona Jesu. Haana kusara ari zvaakanga ari. Ende inowirirana futi nezvakaitika kuna Paul paya achienda kuDamascus. Alright, munoiverenga yekuna Paul yacho kana muinayo. Pari kutaurwa namufundisi ndofunga panogona kutibatsira, especially pakati pedu paya patinombotaura nyaya dzekunzi akatoona vision. Ndaona vision. Kuti maybe tigone kupatsanura kuti vision iyi iri kubva kuna Mwari here kana kuti haisi kubva kuna Mwari. Nekuti tiri kuona kuti iri kubva kuna Mwari kuvanhu vaive vatsvene sana Daniel. Varatidzwa Kristu, azviratidza kwavari. It was not a nice event. Hachisi chiitiko chakareruka ba. Chinhu chikuru chinotyisa chekuti kana Daniel aifenda pakati pedu ngachirege kwa chinhu chakajairika kungoti munhu ungototi ndakaona Jesu inini ndakatomona zvikatodai so itori nyaya munhu achitodya sadza achidaro pasi. Zviri kusiyana nezvemubhaibheri.
hatigoni kurambidza vanhu kuti ataure kuti ndakaona, but maybe kune vanoda kungoinzanisa zvemubhaibheri nezviri kutsanangurwa. Mamataura kuti Pauro akambosangana nezvakada kudaro. Iri kuna ani nyaya? Iri kuna Mabasa 9 pavhesi ya 3 kuenda pa5. Right, tiverengerei pastor. Zvino akati ari parwendo oswedera pedyo neDhamasiko, kamwe chiedza chakabva kudenga chikamupenyera pamativi ose. Akawira pasi, akanzwa izwi richiti kwaari, Sauro, Sauro, unonditambudzireiko? Iye akati, ndimi aniko Ishe? Akati, ndini Jesu waunotambudza, zvinokuremera kufura zvibayiso. Okay. Nyaya inodzokororwa zvakare, inotaurwa nyaya imwe chete kuna Mabasa 26. Okay. Pavhesi ya 13 kuenda pa15 mozotaura ini. Alright. Zvino mambo masikati makuru ndiri munzira, ndikaona chiedza chaibva kudenga chaikunda kupenya kwezuva chichindipenyera kumativi ose navandaifamba navo. Zvino takati tawira pasi tose, ndikanzwa izwi richiti kwandiri norurimi rwechiHebheru, Sauro, Sauro, unonditambudzireiko? Zvinokuremera kupfura zvibayiso. Ndikati, ndimi aniko Ishe? Ishe akati, ndini Jesu waunotambudza. Naenda unyazoteerera kuti mungandiburitse muchidzidzo nemavhesi enyu. Thank you pastor. Aiwa, ndoda kutenda. Ende ari kuburitsa exactly zvinoitika wasvikirwa nevision, especially because apa akasvikira kuna Pauro ndiKristu. Ndiye akasvikira kuna Daniel. Pane pandanzwa muchiverenga Pauro pastor panzi hanzi chiedza chakabva kudenga chakandipenyera mativi ese. Ndofunga unenge uchiedza kuchihwanda handiti? Kuda kuti utarise kuona zviriko kwese. Saka ende pari kunzi vakawira futi pasi. Ende chiedza chakapenya kukunda zuva remasikati makuru. Vese ndobva vawira pasi. Saka muchiona kuti vision kana iri kubva kuna Mwari vateereri, sezvatiri kuona mundima shoma idzi dziri kuverengwa napastor, iri kuratidza kuti ivendi yacho haina kujairika. Maybe ndo zvatingatongotaura. Ndizvozvo, because amuna angati ahanda andigere padanda ndobva ndamuona ongosimuka ipapa. Vese vaiona Jesu chaiye Yes. vaipera simba. Vaipera simba vodona. Ende kazhinji paitoita kufenda. Ende asikura kuti munhu wese afenda aona Jesu. Because panogoda mumwe anongofenda ototi saka ndaiona Jesu. But toda kutenda, ndofunga muri kunzwa chenjedzo iri kubva mubhaibheri kuti zvitibatsire kuti zvinenge zvichifamba sei. Saka ipapapo pastor, manzwisiro andinoita kuna Daniel 10. Daniel paaifasta achinamata, ndobva Kristu auya kwaari muvision. Andifunga kuti vanga vauya kuzorwisana ini, kutofambira rugare. Anditika. Saka ndinoda kuti tiverenge mavhesi mufundisi anoratidza kuti Kristu achifambira runenge rugare. But rugare rwacho runenge rwatisiyanei pakuti anenge aine kanenge kakutsamwa kuti auda kutora vatsvene vake venge vachitambudzwa panyika. Ndozvaanenge afambira. Todaita fast forward toenda pasecond coming of Christ. paari kudzoka kechipiri panotsanangurwa futi kuti anenge aine glory fanika yakada kuita yataverengai. Tingoona kuti zvichamira sei. Apa taona zvazvakaita kuna Daniel nekuna Pauro. Saka taakumboti jambei kuenda mberi uku toona akuuya pasecond coming, toona chimiro chaanenge ari. Saka endai kuna Matthew pastor. Matthew 25 munoverenga verse 31 naMatthew 24 moverenga verse 30. Matthew 25 verengai verse 31 ipapo. Verse 31. Zvino kana mwanakomana womunhu achiuya nokubwinya kwake navatumwa vose vanaye, uchagara pachigaro chake choushe chinobwinya. Na Matthew 24 verse 30. Mateo 24 verse ya 30. Ipapo chiratidzo chomwanakomana womunhu chichaonekwa kudenga. Zvino marudzi ose enyika achachema achiona mwanakomana womunhu achiuya pamusoro pamakore okudenga nesimba nokubwinya kukuru. Batai chinhu ichi vateereri. Kwanzi Jesu paachauya pasecond coming achauya aine kubwinya. Zvikanzi achauya nevatumwa vake vose vaine kubwinyawo. Akagara pachigaro chake chinobwinya.
ndozvatsanangurwa namateo 25 yes. zvikanzi namateo 24 pastor paachaonekwa mwanakomana womunhu ndikristu aine kubwinya kwake ikoko marudzi ose evanhu achachema vachiona achiuya nembiri yake. Alright. ndosaka ndati timbobva kuna Daniel because pfungwa iyi ndiri kuitorera vateereri pakuti varume vaive naDaniel vakatiza vakanowanda but ivo vaitoita maprayers naDaniel. muri kuona vaitwa vanhu vari kuita zvekunamata nani naDaniel but vakatiza. Saka pana bhaibheri rakutipa muono unenge uripo Kristu paachauya apfeka kubwinya ikoko. Saka pari kunzi marudzi apa bhaibheri roda kungoedza kutsanangura chimiro chiri munyika vanenge vasina hanya naMwari. Pari kubva patonzi nebhaibheri pachachemewa pasi. Ameno kuti muri kunzwisisa here kuti nyaya iyi inenge inoda kugadziriswa. Panenge pari kutouya uchenjeri kuti imi ndimakambotaura mukati pane mumwe muchinda aivanzwa paiparidzwa kunzi Jesu akauya chichi hanzi aitopfuura nepaiparidzwa akati Jesu acho akaendomupfuura nerekeni. Vanhu tinoita kunge tine limitation yekusaziva kuti second coming event ine glory yakadai. Ameno mungatsanangure sei kuti zvisvike kuvateereri kuti nyaya iyi inoda kugadzirwa kuuya kwaJesu paanouya Caston kana tichidzidza. I think takamboita chimwe chidzidzo kumashure. Yes, pastor. Kuti apa patotaurwa kuti ari kuuya nengirozi dzese. Hakuna ngirozi inosara iri mudenga kana uchidzidza. Nekuti hanzi mudenga muchasara muine runyararo, ngirozi dzese dzamuperekedza. Asi kuti uone manje kuti pane pakaita sei, tichingotarisa pangirozi chete. Pakauya one ngirozi yakapfeka uniform yayo yebasa ine glory yayo. Musi wamuka Jesu. Okay. Musi wesande kuguwa kwakwe. Kana uchiverenga kuna Mateo 28 kunonziyo pakuonekwa kwayo kwakanga yakaita semheni. Many lightning. Pakaita mabhanang'ana nekudengenyeka kwenyika. Right. Zvakadonhedza masoja echiroma pasi. Vakaita hanzi vakafenda. Vakaita sevakafa. Iwani chete yakanga yauya. Saka iwo toti wani ngirozi pairapo iri muuniform yayo pari kuita mheni nemabhanang'ana. Right, thunder. Pari kudengenyeka nyika. Earthquake. Zvinodonhedza chero masoja akatrenwa sei. Right, vobva vafenda. Vobva vafenda. Right. Chiimagine iwe dzauya dzese dzichimuperekedza. Ende dzinonzi idzo namba dzacho hanzi mamiliyoni nemamiliyoni asingaerengeka. Saka ingotora mheni miliyoni kana mheni wani ichita kuti muvhari musoro ingotora mheni miliyoni but dzinotonzi hadziverengeke. Hadziverengeke miliyoni malimita. Alright, wamukungoita zvibatiro. Tiringoda kuti bedzi zvipinde mupfungwa kuti kana ukatora mheni miliyoni dzega tisina kuita mamiliyoni thunder neearthquake. Pane pasina kujairika ipapo. Ende ukatarisa paanenge achiswedera hanzi anenge akapfeka mbiri yababa. Iyi yakaonekwa iya kuna Exodus kuti unenge inopisa kupisa kunenge furnace. Saka paanenge achiswedera pane ziku heat. Riri kuswedera paine mupande mheni nekudengenyeka kwenyika zvichiuya. Vanhu havangamboregera kuchema Castori. Vari kudziva vachachema havangamboregera kuchema pakadaro. Because unzo bhaibheri chiti vachachema kana vasina kugadzirira. Saka vanhu vaMwari kurudziro irutobva mubhaibheri ngatigadzirirei kuuya kwaJesu. Saka inotsanangurwa futi nyaya iyi pastor. Endai pana zvakazarurwa 6. Zvakazarurwa. Revelation chapter 6 verse 15 to 17. Zvakazarurwa 6 verse 15. Namadzimambo enyika navakuru navatungamiri vehondo navafumi navane simba navaranda vose navakasununguka vose vakandovanda mumapako nomumabwe amakomo. Vakati kumakomo nokumabwe, tiwirei mutivige pameso aiye unogara pachigaro choushe napakutsamwa kwegwayana, nokuti zuva guru rokutsamwa kwavo rasvika. Ndianiko unogona kumira? Pastor, tsanangurai zvamaverenga because nini ndiri kutonzwa kuti zvina kuita mushe because panzi vakuru vehondo, vapfumi, varombo, vakakudzwa,
vadiki. Saka Johana aitarisira kuti uyu ari kutizapo mukuru uyo. Asi unoziva zvinoita bhaibheri haridi kuti risiye umwe munhu. Because kune vamwe vekuti iye zvino havatirimuke pastor. Even kukanzi kune chakati chiri kutyisa. Unonyatsoona kuti uyu ishwindi. Tirimuke zvichienderana nekuti akakura sei kana training dzavanowana kumabasa kwavo. But iyi vendi pastor iri kunzi haina kumira mushe. But isina kumira mushe kudaro. Chionai rumwe rutivi rwakanaka. Kune vanenge vakagadzirira the second coming yaJesu. Handei pana Isaiah 25 verse ya 9. Isaiah 25 verse ya 9. Right. Isaiah 25 verse 9. Yes. Nezuva iro vachati, tarirai uyu ndiye Mwari wedu, takanga takamumirira. Iye uchatiponesa. Uyu ndiye Jehovha, takanga takamumirira. Tichafara nokufarira ruponeso rwake. Kuvanhu vanenge vakagadzirira vateereri pakuonekwa kwaJesu Kristu achiuya nembiri yake, akapfeka mbiri yaBaba, ngirozi dzese dzichimuperekedza. Paine kutinhira nemheni nemudziya mukuru unenge wechoto. Zvese zvinotsanangura bhaibheri zviya izvi. Paine chimiro chekuti vasina kugadzira vari kuona zviri nani kuti atsitsirirwe nedombo afe pane kuti aone kubwinya kwaKristu. Pari kunzi rutivi rwavanenge vakagadzirira vatsvene. Hanzi vachatonongedzera kutoti ndiye wataakamirira, ndiye Ishe wedu. Hanzi panenge paine kufara pasi. Unoziva kuti kana muri musango zvezve shumba ikadzova, right, nhoro netwiza zvinotiza. Asi zvana zveshumba zvinototi mai tatakavamirira. Handiti wazviona. Saka ndiri kuona ndo picture iri kubuda panapa. Kune vanenge vafanana naJesu manje havatize. Saka chii chichabva chazoitika pakutiza kuya? Are they going to be successful? Ave musuyu vaDaniel vakatiza vakanohwanda because event yacho pane zvaida kutoitika. Angauya murugare pasina kupfekwa mbiri dzese dzavirikidzana kudaro. Saka pachauya apa, people, are they going to be successful kuhwanda kusvikira vazovhura madhoo voti apfuura here, vochibuda? Chii chichaitika apa? Ipapo regera tiise vhesi iri kuna vaTesaronika 2 vaTesaronika 2 vhesi ndeya 8. Iverengei. Ipapo iye usakarurama uchavonekwa, iye uchavurawa naShe Jesu nomweya womuromo wake, achiparadza nokuonekwa kwokuuya kwake. Ibvai maritsanangura. It's a good verse, pastor. Paanouya Jesu mbiri inenge yakamukomberedza iye, vasina kufanana naye vanoparadzwa neglori. Hanzi vanobva vaurawa neglori yacho. Saka chinguva nabedzi vachichema vachiedza kutsvaga zvingavabatsire, but the glory will be too much for them. Vachabva vaurayiwa neglori iyoyo. Zvichaitika pasecond coming izvi. Rambai muri pachirongwa, regai timbonzwa kambo. Uyai mweya wakachena, mundikomborerenyi, kuti moyo wangu ucha kukudza nguva dzese. Ndidzidziseni kukuda, kuziva zvakanaka, zvechikariro chembiri chinondipa kufara. Dauya kune mwitenzi munozondibatsira, ndinosimbira kunemwi mundisvitse kumusha. Jesu wakanditsvakisa, ndanga ndiri mufambi, mudambudzo wandibvisa, ngeropa rake iri. Rakashira mutsa wenyu, ndinomuitira
ndosungirwa kunemwi nguva dzese ndarasika kubva munzira yenyu ndiri pano hangu Baba batiza moyo wangu. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu tiri muna Daniel chapter 10. Tabva muchikamu chataona zvichaitika pachauya Kristu, kuti chimiro chinenge chisina kujairika chekuti vanenge vasina kugadzirira vachatiza, asi havazondosviki kwavanenge vachitizira, nekuti mbiri nekubwinya kunenge kwakamukomberedza ndokuchavaparadza. Ndizvozvo pastor. Regai tiende mberi muna Mwari. Saka pana Daniel 10 Kristu auya kuna Daniel, vanga vainaye vakatiza pastor. Iye Daniel akafenda. Saka chii chakazoitika from there? Okay. Daniel 10 verengai verse 10 to 12. Daniel 10 vhesi ya 10. Ipapo tarira, ruoko rwakandibata rukandimisa namabve angu nezvanza zvamaoko angu ndichidzedzereka. Akati kwandiri, iwe Dhanieri, murume unodikanwa kwazvo, chinzwisisa mashoko andinotaura kwauri, umire kwazvo, nokuti ndatumwa kwauri iwe zvino. Wakati ataura shoko iroro kwandiri, ndikamira ndichidedera. Ipapo akati kwandiri, usatya Dhanieri, nokuti kubva pazuva rokutanga rawakafunga mumwoyo wako wose kunzwisisa nokuzvininipisa pamberi paMwari wako, mashoko ako akanzwikwa. Ndauya nokuda kwamashoko ako. Mukacherechedza papaseji pastor, akutaura uyo haazi Kristu uya uyo. Iyi yatongirozi, iri kutoti ndatumwa. Kuratidza kuti pana anogona kutuma ari pamusoro payo. Zvekuti kana vateereri muri kufamba nezvimwe zvidzidzo zvatakaita kumashure, zvakambodzokororeka futi, zvekuti Gabriel aitaura nevamwe vakuru vaitomuti Gabriel, dudzirira Daniel. Saka muchaona mukanoti dzidzei ndiGabriel, anga akutaura nani? naDaniel achimubata. Akati mira, simba iwewe usatye. Ndatotumwa because of mashoko ako iwewe. Mashoko apa munamato kawaaita. Exactly. Saka tiri kufamba tese. Munamato waitwa naDaniel uya 3 weeks uya. Ndo uri kunzi naGabriel, ndauya ndatotumwa because of nyaya dzawainamatira dziya idzi. Zvikanzi unombozwa kuti kudii Daniel? NdiGabriel aritaura. Zvikanzi kudenga uchionekwa iwewe, uri murume anodikanwa. Unoza ipapo pega pastor ndaiti pandaiverenga bhaibheri ka Shona ini ndinoita ndichiti ndikambotora rechirungu ndoti reshona iri kungoti murume anodikanwa ndizvozvo, but rechirungu rinenge richiti many greatly beloved. Anodiwa zvikuru. Anodiwa zvikuru. Saka ndaienza kuti Daniel soka chimiro chekuti denga rakakutarisa soka rinenge richinzwa kukuda pastor, chikawanikwa matiri ichocho pastor, chikomborero handidi chikomboro cha. Saka Gabriel ari kuti ndauya. Saka nyaya yandafambira ine chekuita nenyaya dzaongocinamatira. Saka ndatotumwa kuti nyaya idzodzo tidzikurukure, but chirega kutya. Rega kutya iwewe. I'm sorry pane zvakuvhiringa mai manje, but zvakuvhiringa izvozvo zvinokuda stereki, because aitozikanwa kuti adistable paaona Kristu, but ari kupiwa assurance yekuti denga rinokuda. Saka ndatumwa kuti ndikubatsire nyaya. Ndaona muri kuda kutaura tofamba eduka. Saka chii chaanga afambira? Chiverengai verse 13. Okay. Daniel 10 verse 13. Verse ya 13. Asi muchinda woushe hwavaPezhia wakandidzivisa mazuva 21. Asi tarira, Mikaeri, mumwe wamachinda makuru, wakauya kuzondibatsira, ndikasarako kuna madzimambo avaPezhia. Kuita kunge pati oka, but hapana kumbonyanya kuoma bai papapo pastor. Maybe zvinoda kuti titange tabata vateereri ndezvekuti pari kuitika vision,
pavhesi 1 yatonzi raive gore rechitatu ramambo Koreshi, ndiye King Cyrus. King Cyrus aive werudzi rwevaMedo Persia, right, aive werudzi rwevapersia. Handitika ndo pari kuitika nyaya iyi. Ndoda kungobatsira vateereri pari kunzi muchinda wepersia pari kuramba. Saka nyaya iri kutoitika ine chekuita nezvaiitika nguva iyoyo, munguva yeumambo hwevapersia. Ndo pari kutoitika vision. Saka pari kunzi panapa naGabriel, nyaya yako iyi ndo yandafambira yauri kunamatira 3 weeks, but pane dambudziko ranga raitika kwe3 weeks idzi. Ndingadai ndakatosvika kwauri kare, but ndadziviswa nemuchinda wepersia. But zvazobuda zvakanaka ndezvekuti Michael auya akandibatsira, saka waona ndamhanya kuuya kwauri nenyaya yedzauri kunamatira. Parege kusara pakaita chirahwe kuvateereri. Pane chimwe chidzidzo chatakaita, because pari kuita kunge pari kunogozha vateereri, ndepari kunzi muchinda wepersia, pobva panzi Michael mumwe muchinda mukuru, ponzi vandidzivisa. Takadzidza pastor mune chimwe chidzidzo kuti Satani mune dzimwe ndima dzebhaibheri muchinda, asi ari muchinda wenyika ino. Saka pari kuitika vision yaDaniel 10, pane nyaya yainamatirwa naDaniel yaiitika mumazuva iwayo ekingdom yepersia. Saka nyaya iyi yaive nechekuita nezvinofanira kuitwa namambo aitungamirira Persia anova Koreshi. Saka ari kuzonzi muchinda wepersia yaive influence iri kubva kuna Satani yaida kukanganisa mambo wepersia. Muri kupanzwa kuti pari kuti muchinda wepersia poti mambo wepersia. Saka ari kutorwa semuchinda wepersia pandimai aive Satani arida kupa influence yake pana mambo wepersia, kuti zviri kunamatirwa naDaniel kuti zviitwe namambo uyu, zviitwe namambo uyu. Saka Satani aizvirambidza. Saka ndo pari kunzi naGabriel, nyaya iyi ndingadai ndakauya kwauri kare, but muchinda wepersia kureva Satani ari kuirambidza nyaya iyi. Ndatozobatsirwa naMichael. Takadzidza mune chimwe chidzidzo kuti Michael ndiKristu. Isai mune mamwe mamavara. Saka kana ndakubatai zvakanaka, Gabriel ari kuti musi wawakatanga kunamata uchiisa chikumbiro chako chakasvika kudenga, ini ndobva ndatumwa nemhinduro musi iwoyo. Chaita kuti ndizononoka kwevhiki 3 dzese idzi kwakusiri kuda, aiwa, asi munzira mangu ndakasangana neaindivhiringidza kuti ndisauye. Ari kumuvhiringidza uyu nekumwe kutaura tingati ndiSatani asingafarire zvinodiwa naMwari. Asi ari kuzonzi muchinda wepersia nekuti anga achikondrora zviri kuitika muumambo hwepersia. Saka Gabriel anoti iye ndatozobatsirwa naMikaeri, kureva kuti ndawana reinforcement kubva kudenga, pakauya Jesu kuzondibatsira. Maybe ibva imatsanangurira vateereri rengi kana kuti masimba ari pana Gabriel muchinda wepersia anova Satani naMichael. Now pakusikwa kwakaitwa ngirozi, Jesu kana muchidzidza mubhaibheri kunonzi Mwari paaisika aisika pamwe chete naJesu mwanakomana wake. Atori musiki kuna John chapter 1. Aitosikawo. Saka pakusika kwake akasika ngirozi. Right? Kutungamirira ngirozi dzese ndo chikunja chakapiwa Lucifer, akazopanduka akave Satani. Saka pakusikwa kwaakaitwa akasikwa aine masimba makuru paungirozi hwake, aine kugona kwakakurisa paungirozi hwake nekuperera, pachiiswa simba raMwari nokuperera kwese. Paakazopanduka nzvimbo yake yakasara ikatorwa naGabriel. Saka Gabriel achiti ndinobva pachigaro chaMwari, ndiye akasara otora rengi yanga ina Lucifer azova Satani, ndiye muchinda wepersia. Saka
dai anga angori masimba engirozi bedzi pasina kubatsirwa naMwari kuwana reinforcement kudenga, Satani naGabriel vaigona kutomirisana pakatoshaya kuti zvonzi nekuti pasimba rekusikwa zvirimo maari. Asi kana pazouya rubatsiro runobva kuna kudenga manje, Satani anobva matsanangura, because ndaanchida kuti pajekero ateerere kuti kune chingakunde Gabriel zvakadaro, mapatsanangura zvakanaka kuti vateereri munzwiso kuti zveshuwa Gabriel anga ari kutodziviswa zveshuwa kuti aedze arege kuuya nereply yeke. Saka Mwari pastor chitibatsirai kuateereri. Kune munhu anenge achiti pastor, inini ndatone 3 years ndiri kutsanyira nyaya iyi, hatida hedu ruzivo rwekuti Mwari vanenge vachifungei, asi nepaseji mungabatsire sei vateereri? Paseji iyi inototikurudzira vateereri kuramba takatsungirira pakumirira, because Daniel haana kuudzwa kuti musi wakati ndo uchauya mhinduro, asi iye akaramba akatsungirira achinamata. Iyo mhinduro yatorongwa kudhara, yatotumirwa. Saka chakakosha, unoziva kuti dai Daniel akakurumidza kuneta, Gabriel aizosara osvika Daniel abva panzvimbo. Saka isusu ngatirambei tiri panzvimbo panoita kuti ngirozi dzitisvikire tiripo nemhinduro dziri kubva kudenga. Mashoko andaida kuti mupe vateereri. Daniel chapter 10 verse 14. Chii chinoitika? Daniel 10 verse 14. Zvino ndauya kuzokuzivisa zvichaitirwa vanhu vako namazuva okupedzisira, nokuti zvawakaratidzwa ndezvamazuva mazhinji achiko. Saka panapa pastor, ichiri flashback sort of. Alright. Achazotiudza zvaakanyatsoratidzwa kutanga kwenyaya. Saka ari kunzi ndauya shamari, nyaya yanga ichinetsa inyaya yemuchinda wePezhia, anga achindidzivisa. But nyaya yandafambira ndoda kuti ndikuudze nhoroondo ichasangana nevanhu vaMwari. Ende nyaya yandafambira ichiri kumberi, zvichaitika zvacho zvichaitika mazuva ari kumberi, ari kumberi, ndo nyaya yandafambira iyoyo. Saka batei chinhu icho ateereri kuti Gabriel paakauya, 1 vanga vari kuuya in response yekupindura minamato yaDaniel yaari kutsanyira 3 weeks. Panguva imwe chete vobva vatsanangurira Daniel zvichasanganikwa nevanhu vaMwari kusvikira kumazuva ekupedzisira. Zvakajeka kaizvi? Aiwa, zviri kujeka. Verengai verse 15 kusvika pa18. Daniel 10 verse 15 to 18. Yes. Zvino wakati ataura neni namashoko iwayo, ndikaramba ndakatarira pasi nechiso changu, ndikashayiwa shoko. Ipapo tarira, mumwe wakafanana navanakomana vavanhu akagunzva miromo yangu. Zvino ndikashamisa muromo wangu ndikataura, ndikati kuna iye wakanga amire pamberi pangu, haiwa ishe wangu, ndabatwa nokutya kukuru, handichine simba nokuda kwezvandakaratidzwa. Nokuti muranda washe wangu uyu ungataura seiko nashe wangu uyu? Nokuti kana ndirini pakarepo ndakasara ndisine simba, uye ndakanga ndisisina mweya mukati mangu. Ipapo mumwe wakafanana nomunhu wakandibatazve akandisimbisa. Hamuzuvi zvanga zvisina kuita mushe pastor. Ndima idzi chandinodzidira pastor, dzinodzoka papfungwa yatambotaura, dzinobatsira kuti tienzanise kuti munhu kana ari muvision iri kubva kuna Mwari, chimiro chacho chinomira sei. Manzwa Daniel achiti ndaandisafemi, asi asina kufa, but not breathing. Simba ranga rapera zvachose. Gabriel aida kutsanangura kudai munhu aingodona, simba pasina. Zvinotipa uchenjeri hwekuziva kuti zvii zvinonyatsoitika when munhu waMwari kana ari muvision. Saka vachiedza kudaro, Gabriel anaita give up. Chiverengai verse 19 kusvika pa21 munzwa. Daniel 10 verse 19 to 21. Akati, iwe murume unodikanwa kwazvo, usatya hako, rugare ruve newe, iva nesimba, iva nesimba. Zvino wakati achitaura neni ndikasimbiswa, ndikati, ishe wangu ngaataure hake, nokuti makandisimbisa. Zvino akati, unoziva chandakawira kwauri here? Zvino ndichadzokera kundorwa nomuchinda wePezhia. Kana ndabvapo, tarira muchinda weGirisi uchauya. Asi ndichakuudza zvakanyorwa murugwaro rwazvokwadi.
asi hakuna unozvisimbisa kundorwa navava pamwe chete neni asi Mikaeri muchinda wenyu. Saka Gabriel abva atsanangura zvikanzi shamari simba kwakumumisa pai zvikanzi simba unzwe nyaya yatoda kutaura. Uri kunyatsoziva zvandainga here zvikanzi iye zvinezvi ndoda ndichingobva kwauri ndiri kudzokera kumambo uya wePersia. Nyaya dzimwe dzauri kunamatira tiri kunodzigadzirisa, but nyaya yako iwe usangoramba uri concentrated panyaya yePersia. Kuchatozouya umwe umambo hwevaGiriki zvichitoenda mberi, ende toda kukuudza zvese zano rina Mwari kusvika pakuguma kwenyika. Chimira usimbe uite semurume. Ndo maperero akaita Daniel chapter 10 iri kungofanotidena kuti tizoona nyaya dzacho dzichitsanangurwa naGabriel kuna Daniel. Saka akabva asimbiswa ndobva apiwa assurance kuti nyaya yauri kunamatira ndiri kudzokerako manje manje. Apa ndembe ndauya kungokuudza kuti unodikwa nedenga, nyaya yako yanzikwa. After umambo hwePersia kuchauya hweGreece, ende tichakuudza zano rese raMwari. Pastor, taurai nevateereri muwaoneke. Tinoda kutenda vateereri, tadzokera zvakare mubhuku raDaniel. Ngatirambe tiri pamwe chete, tisangane muchikamu chinotevera. Kana paine mibvunzo inogona kunge yamuka apa pamwe pamunoda kuti tibatsirane, tibatei panhare dzinotevera 0774 651 181 0774 651 181 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi, tisangane muchikamu chinotevera. Tenzi nditungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwemo otungamire tenzi nditungamire semwana awonyara tamu Unganyara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanda tenzi nditungamire aponda yasvikanyanga mananda aondichisa Andichina zororo Dotsamira kunemwika Kandinzwe eimi motiti Dinoku otungamira